main story that I called you for is there are pictures of you and a video of you in circulation, naked. So I don't know where to start, but just explain to us what's going on, what happened, chichakaitika, because isusu tetwa nemakuwa futhi at the same time tinonyasoziya kuti zvimunyasofamba sei chichiri kuitika. To be fair, I'll be honest with you. I didn't want to be rude to tell you that I would rather not talk about this publicly or anything. The matter is in police care, police hands, so it's something that I don't really want to discuss or give a position on social media to discuss it. You see, so Yeah, but you see, the if situation if you don't say anything, you see, we're gonna come up with a lot of different stories. But at least if you can give your side of the story, and then we know, okay, because you are not the first one, mind you. We've got a lot of people with of them, course. even famous people, but they always come out and give their statements. You see, right now we've got 17.2 thousand TikTok followers. Those people, they are expecting you to come up on front and say something. You get the sense. So whether you are lying to us, whether you're 100%. telling us the truth, at least we need an official statement coming from you. No, I do understand where you're coming from, and 100%. I would love to give you guys a statement regarding on what really has taken place. But inini pachezvo hangu ndiri kuti handikwanisa hangu kuti nditaure nyaya yakaitika kana kuti defend myself in this situation. All I can say is inini handikwanise kuti ndichinje vanhu zvavachataura kana kuti vanhu vasaone video ivo vatoriona. Saka I don't really have much to say kuti vanhu we zvanhu zvakadai. What's the point? What's the benefit I'm going to get out of that? No, just to clear your name, or maybe it's a bad ex who's sending those pictures just to clear your name. That's all. But 100%. I get you, but automatically you would, yourself, you would think automatically kuti situation iyi kana munhu alikisirwa mavideos zvekutongoreva kuti chi munhu alikisa wachone ari bita kana kuti maybe atone grudge towards you, because imi kana mune munhu makambodzana naye and you have something of them naked in your phone and and you the need to disclose those things zvikutoreva kutoti imimi mune pamuchiri kubatikana napo, isn't it? Kana kuti pane zviri kukurwadzai kana kuti pane zviri kukunetsai. Saka inini manje ka so the pictures are coming from a beta X. Inangu handisi kuda kuisa, I don't want to label someone. Okay, not beta, just an X, You know. Inini hangu, I would say whomever who's doing it, ndo zvaari kufila kuti it's okay to do that. Saka inini handikamboti vanhu ndemunomurwisa mumuti ngaamire kana kuti azviitire iye akuona kuti zvakakodzera kuti zviitika. No, we are not going to fight anyone, but you are responsible nefoni yako. Foni yako ndeyako, okay, and ndiwe unenge nayo all the times. Urikona, so there cannot be someone out ngati akayeka foni yako akapinda kana kuti, unless you are the one who send them to him, kana kuti akatora usingazive, or maybe they were for content creation, you never know. So what we just wanted is just to find out it was A, B, C, D, and then we know kuti aiwa zvakatoitika and it's done, and then takutoenda kumberi. And Aumbofe foot, that's the good thing, you see, because we still have Anashashiu, they're still alive, My TT and Manawawo, a lot of people, they're still alive, and they are continuing with their life, you see. But this is what we just wanted to find out is, Kuti, what was the motive behind, why was it done, and your side of the story. You get the sense?
I think the motive of the situation is very clear because as you see me per social media, what I'm trying to influence is people to embrace their culture, to embrace their religion, zvavanotenda kana kuti zvavanonamata. Do you get me? Saka when you see this sort of content being exposed to the media, zvikutoreva kuti munhu ada kuratidza imwe image really different to what I'm trying to give to people. I'm not saying we're all perfect. No, munhu ese atone ma-wrongs, munhu ese atone ma-mistakes anoita. But munhu anotongovavarira kuve the best that they can be. Handiti muri kuona. Saka I wouldn't say those videos were for content creation because the content that I'm giving, nema videos, they definitely don't correlate. Yeah, that's true. Saka kuti ndinzi ndakazoita ndinoona kuti tsvage kana mafollowers kana kuti mafans ipapo I don't think that's my cup of tea. Me, I'm a very chilled person. Ndoda hangu kumbozviitira kana panga munenge muchitongoona kangoti ndikuenda kumasowe ndichingonzwa masongs ekumasowe encouraging people to be happy with themselves, chingoita zvelife yangu chongoenda mberi. Saka mavideos ayo I'm very apologetic to the public. People vaka exposed to that sort of content that was not supposed to be online. Okay, I get where you're coming from. So, words to the ex? mazwi matatu ekupedzisira. Kuna ex ndoacho atida kunzwa yayo. I don't have one to ex, but or to whoever. Okay, to whomever who's done it, I would say I hope they have been satisfied with what they have done, and I hope they've achieved their goal. Because obviously, giving that such videos to the public, to angane achievement cannot go yanga kuwana. So I'd say I hope they got what they wanted. Whatever they were trying to do, I hope they've achieved it. Saka inangu handina zvakawanda zvoti ndingazoudze munhu kuti zvakati zvakati. Ndina mashoko ekuvenga munhu kana kutukana nemunhu. Okay, from here, what's the way forward? You've got your 17,000 followers waiting for you, waiting to hear from you. What's the way forward? The way forward is, guys, uveya utombomire kutongoramba chienda mberi, just moving on with it. I mean, I'm not letting the situation face me. I'm just going to carry on doing what I was doing before. Nchienda kumasowe nchinamata Mwari, tese tiri vatadzi, hapana mugoni, tese kutongovavarira. And at the end of the day, ndokutoti vanhu vaone kuti even though you're trying to be the best you can, there's always times where you can also have chiedzo kana kuti unogona kutopinda pasituation yokuti you were not supposed to be in that situation, but you have to be strong and move on neupenyu uchienda mberi, because you can't let certain things put you down. Handiti muri kuona? Yes, it's making sense. Aiwa kamusikana ataura maonero ake nemafungiro ake haasi kumira, ari kuramba achienderera mberi nekuti sei nekurumbidza Jehovah. I really appreciate you and I thank you very much for your time. Aiwa, thank you so much for reaching out as well. Aiwa, timbomere kunamata. Itokurudzirai kuti vanhu varamba vachinamata. Namune matambudziko zvinowanikwa mukuita sei mukunamata. Izvozvi ndo miedzi yekuti munhu unofanira kutoshinga kutonamata, kutowedzera kutoti Mwari handimbokusiyei nyange zvichirwadza nyange zvichidini, asi kungove munhu ungoramba uri strong ndozvakakosha. Zvinoitika zviriko, ndinopawo advice kune vadiki vari kuonawo zviri kuitika kuti aiwa masituations ayachi anoitika, so for them to be careful next time. Wakatoona munhu achitongokuudza kuti chimbondichaisirawo mapicture watika, iwo akutoziva kutoti gore riya pana amai vatikamboona kanzwaro. Saka let me not do that. So I hope it's a learning curve for people.
Thank you very much for your time, and thank you very much for mashoko akadai so to those who are watching vechidiki maonzwawo mashoko ari kutaurwa nevechikuru handitya. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvideo clip rinotera.